Saka izinyaya distributors dzekunzibone makuru. Zviri kunzi mukwasha wangu murume uyu. Ane picture yaarifamba naye munhu asina kupfeka. Hanzi achiti picture iyoyo ndi uyu achirakidza chi vanhu. Saka tikungoita zvekutongonzwawo. Picture iyoyo kuiona handina mbopfeka. Mwana wenyangu mabudaiwa ndakatudira murume wangu. Aiwa kana ine handisi kupokana nazvo. Patiri kupokana napo ndepekuti zvako izvozvo zvavarizvo vanotori panguva yekurambana kudai vari kunzi murume akataura kuti uyu handichamuda. Seri kwokunge ataura kuti uyu hachamuda akubva afamba achidii futi achita seanoshambadza. Uyu akaenda kotsiurwa namambo kuti pachivanhu
hatifanira kuita sei kuzvishambadza. Mwana imimi baba makutopedzera mauya kuno muchinzwa nyaya yekuita mwana. Saka isusu tisingatarisa kuti muita sei amai. Nyange makanakirwa zvakaita sei nemunhu nemurume wenyu kana nei. Musazvitore picture musinaita sei. Nokuti chinonzi munhu chete ndozvatakushedzera kuti tikuita sei. Tikutsiure horaizvese mukurambana. Asi zvineziya mhosva kuti nemutemo uripo makaonapo akaramba achiningirira achikushambadza atosungwa murume nekuti yatomhosva yakaneswa padhindi munzi munhu kana marambana hauna kodzero kufamba uchishambadza chemunhu wawarambana naye. Isusu kuno kutechite hatidi zvinhu zvakadaro kunyanya mune vagari muno mamusana. Imuro vagari munhu mushavailo imi njimba mwana wenye yodiambe mwana wangu ndimogimzei mwana nyabvumeka mati ndati mwana nyabvumeka kuti akatora picha asina kupfeka kwakutumira kumurume wake. izvo zvandingazvirambe nokuti baba vanenge varina ndinachandoziva. Saka murume wenyu ndiye nyakuzozviti ngosho ndiye nyakutora picha yako kuratidza vanhu. Saka pamutemo tinenge hatibvumirei ende mukadzi unokosha sei kana wanakirwa sei hawaifana kuzvitumira murume wako izvi. Murume wako hakuna kuziva kuti wakakosha zvaurizvo ende ndiwo unonzi humani apo makarasa hwenyu nekuzvitora picha mukamupika. Zvaudzazvamamusana anoenda pamafacebook vari nuti nezvekuamerica hachisi chivanhu cheduti saka mambo saka shamwari kungotsvaga kuti uenda naye kwamambo vaita rake vaita vana kubvisa mombe kuti chipini chekuti munhu kaita upenyu hwavo ndo munhu wako usina kupfeka. Murume wako ako akuramba achisa kuvanhu yaringakuti hanzi ndingagozvara akutanga minzi amuna vana vese muna vana angani saka imate zvarakati achatamukadzi pakaitwa nyaya kudari kwachikosha ndakanga ndisiwa asi ndazobva kuti ndanga ndichidiwa ndakazoenda kunoonaiwo vachikosha ndobva vanditaura kuti hanya yenyu takataura nezvayo mukwasha wenyu akati hachada mudzimai. Saka takati isusu zvedu dare redu harirambanise vanhu asi iye ndo zvaakataura kudai. Akangobvisa kushomanana tongoti tizivane chete. Mwana mombe saka kuti tikutaura zvoda next 22 munembudzi yacho moya nemukwasho pandi momhangara mukwasho maakumutongera maakumhangara zvokupfuma pari zvino handisi kutomboziva kana kuti ariko here nokuti tine chifungidziro chekuti akadzokera kuSouth Africa. Haagari kuno. Anotova ndokwaanotogara zvokuti izvozvi akatomboenda zvokuita 5 years asi. Kuvabereki vake amai ndo variko, baba amene kumutoro. Amunoona auya munodzoka. Pamunomuona auya chagara taisa nhingikiniko kuitira paanongouya pamangofoni. Istangoti paanouya imi moya modi momhanga mapurisa wevaGombaji
samundiro ehe